pane mukadzi anouya murodhi akapfeka zvichena handiitika wakafamba kubva ma11-12 mukadzi yaye munosangana naye. Imimi makatombomuona? Takasangana naye. Iyi rodhi ideseke haina kuchena. Makaona rodhi wandiregerere nemashoko andiri kutaura. Ukaona rodhi yaiswa makuva yavigwa vanhu vakati vanhu vakasiyana-siyana. Kwatandichira pacho rodhi yacho iyo ndiyo yatandichitoshandisa tatopfuura nepakaitikira vabereki vedu tsaona. Sangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yakarwadza nyika yese yeZimbabwe, vanhu vanokwana kuita 17 vakatsakatikira patsaona yakaitika pabridge remanyame renzira iri kuenda kuchitungwiza. Pakati pevanhu vakatsakatika apa panga paina mbuya nemwana wavo nemuzukuru vakanga vachitoendawo kunhamo yeumwe mukomana zvakare akanga ashayika murodhi imwe chete iyoyo mutsaona. Mai vakazotoonekwa zuva remangwana racho nokuda kwekuti mwanasikana wavo akanga ari kusouth ndiye aitaura navo. Paakazoona mafoni asisaite kwakufona kunhamo kwakunzwa kuti havasati vasvika, kwakufona kumusha kwakunzwa kunzi vakasimuka. Vanhu vakazoenda remangwana racho vakanoona kuti zveshuwa muri yakanga yaparara mutsaona iyi. Tataura nevagari vekuno kuSt Mary's kusengesa vataura kuti zvinhu izvi zviri kurwadza nekuda kwekuti maraini acho akatongofanana kwakashayika vanhu musha umwe chete. Vamwe vakavigwa nezuro, nhasi uno vari pamhuri pekuti mabhokisi matatu evanhu vemhuri imwe chete vashayika. Ini ndinogara muna Rusvingo, ndoitwa Maipende. Ndakanzwa accident ndiri pamba. Pane bhodhi yedriver angaita accident zvekare yanga iri kuno pa2 nemahwindi. So ini ndaenda kumashops ndobva ndanzwa kuti paita zvitsaona pabridge. So ndakatanga kufunga mwana wangu anga achangoenda kuchikoro. Ndobva ndafona nchida kuconfirm about the accident. Ndobva ati ndanga ndichatongosvika pabridge. Ndakarwadziwa nekuti vanhu ava vamwe vacho vari kuno vatiri kuchema muna Rusvingo vaiuya unochema mukomana iyeyu anga abva futi kuita tsaona. So vaida kubata burial yaiwe 11 o'clock. So vakapararira patsaona iyoyo zvakandibata zvisingaiti. Mukomana akashayika uyu aichemerwa kupi? Aichemerwa kumanyame. Yaive hama yemhuri yatsakatika panapa. Inotenda ndizvozvo. Imi muchizonzwa natichikuona kuti vari kuchemerwa mustriti yamunogara imini. Yes. Muchizonzwa kunzi muvakidzani wenyu vaparara uye vari vatatu, zvakakubatai sei? Ndakabatikana nokuti ini ndakasvika ndichida kubvunza zverufu kuti vakaviga zvakanaka here. Ndopa ndakanzwa kuti tina gogo vabva kumusha vachida kuya kuburial. Vari kunzi havana kusvika, tiri kutiraya mafoni avo vese vakauya, hapana iri kubatika. Ndopa ndati ndichazobvunza kuti zvakamira sei. Pandakazobvunza ndopakati vakakonfirma kuti vanhu vese vashaya vanga vauya kuzochema mukomana uyu. Kumusha kwavaibva ndekupi? Kubhindura. Pamusana. Kubhindura kwamusana. Yes. Mungatitsanangurire kuti vanhu vashayika pamhuri iyi ukama hwavo hwakamira sei? Muna Rusvingo mukoma vagogo vakashaya nemwanasikana wavo second born nemuzukuru. Zvichireva kuti ndimai nemwana wavo. Yes. Nemuzukuru mwana wemwana wavo. Yes, akashaya wacho. Anga ine 3 years. Chii chamungade kutaura nekuti tirikuona kuti rufu rwaitika kuno kusengesa papa chiti apa pane rufu, apa pane rufu, apa pane rufu nekuda kweaccident iyoyi.
zvinorwadza zvinosiririsa. Chandingangode kutaura ndechekuti kuhurumende yedu tachikumbirawo kubatsirika kana tsaona yaita nekukurumidza, nekuti tsaona iyi payakaitika vanhu vakatora time wasati wabatsirwa. Like truck rarakatsikirira kombi, crane yekutanga vanhu vakambotraya vasati vatomboya crane, vakatraya kusimudza kombi truck richinoroverazve richisimudzwa chinoroverazve richisimudzwa chinoroverazve. Otherwise vamwe vanhu vaifana kurarama vakafa nekudaro nekusabatsirika netime. Uyezve crane rekutanga rakauya rakasimudza ndobva radzokerazve rikakunikana kureva kuti harina kukunda that time, ndobva kwazouya richakakwanisa kusimudza. Otherwise pane vamwe vanhu vaifana kurarama wakafa. Saka tangokumbirawo kuti kana paita tsaona tibatsirike netime, maambulensi auye netime, mafire brigade auye netime, kuti otherwise mamwe masouls akaenda aifana kunge achirarama. Nezuro takaona isusu kune mudzimai akapona mutsaona iyoyi, asi akanoviga mwana nemurume wake. Chii chamungade kutaura? Zvimwe zvacho unopererwa nemashoko, nekuti uyu mudzimai anogara munadura akasevhaivhawa. Saka chitiko chekuti iye wacho paasara anogona kutadza kuzvigamuchira akatoteera ivava vakashaya zvefuti. Saka chandingongoti kwakungodawo kuti tibatsirane kunonamata panzvimbo idzi. Kana vanoita chivanhu vachiita tinonamata tonamata kuti tigone pamwe kuti mweya iyi izorore, tisarambe tichiita matsaona aya. Pamwe zvingatibatsire timbonamata nezvazvo. Vanopira tinobhilivha zvakasiyana siyana, vanopira vopira, vanonamata vonamata. Timbozorodza mhepo iyi, timbozorodza mweya iyi kuti pasarambe pachiramba pachiita matsaona nematsaona. Chii chamunoda kutaura zvakare pamusoro pemafambiro emumugwagwa? Nekuti pari kubuda futi rumwe runyoro kunzi dhiraivha wegonyeti aivhiringidzwa nekamushikashika. Vamwe voti aiwa motikari yake inge isina kunyatsogadzirwa zvakanaka nekuti yakanga isina kunyatsogadzirwa. Chii chamungade kutaura kuti zvichida pamwe ngadai tsaona ishi yakadziviririka? Tsaona kungadai yakadziviririka inodziviririka pakuti dhiraivha wegonyeti semanzwiro ndakandisipo pasini that time. Semanzwiro ndeyekuti shaft yakadambuka, iye anzi aipa mawarning achiridza bhero kuratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. So mumugwagwa muchandiri kuona chimwe chinhu chihombe, vanhu vemakombi nemamota madiki kwakunyanya kudhiraivha vanhu vasina experience, vana vadiki. Dai mapublic transport anoita semakombi mabhazi adhiraivhe nevanhu vamachuwa like makombi 35 and above, not 18 years akangotora license akutodhiraivha, 17 years akangotora driver's license akutodhiraivha. Zvaifanira kunzi zvimonitwe izvozvo. NeVID murodhi ngaingoita kachiinspector mota dzichionekwa kuti dziri kufamba dzakakwana here, tigone kubatsirika. Mamwe mashoko andingataure ndeyekudai, tangachikumbirawo kana iri hurumende itibatsirewo. Machemenarano ari kuita vanhu vemakombi mawindi achichema nhamo dzavo ngavacheme netariro, kwete kuchema sekuti vari kuita muchato kana kuti vari kufara kana kuti vari kupira kana kuti vari kudii. Vari kuisa makofini pamusoro pemakombi, vari kuskidha murodhi nemakombi, kuchemana kusina kunaka. Bhokisi remunhu ngarisaite ngechimwe chinhu chisina basa. Rufuru ngarisave muchato, ngarisave mafaro. Vari kutoona sekuti inzvimbo dzekunwira doro, inzvimbo dzemafaro, inzvimbo dzekuita zvisina basa, vachikurura hembe vachiita sei. Vadii kuti vacheme netariro, vadii kuti vadzikise mweya yemasouls aya zvakanaka, kwete zvavari kuita zvekuti vanoskidha murodhi tichitotya kufamba murodhi. Rufu chairo vanhu vacho vakutotya nemabhodhi avo vachiita zvisina kunaka. Ngavacheme zvakanaka. Rufu hausi mafaro, haazi dandaro. Ngavacheme netariro, vasingaite ruzha, vasingaite zvavanoita kufamba nemabhodhi murodhi vachiskidha vachiita zvese zvavanoita izvi. Gogo kana kuti mhuri yashaika panapa tikuona kuti mitumbi mitatu vari kuenda kunovigwa kupi uye vari kuvigwa rini?
Mitumbi iri muna Rusvingo iri kuenda Muzvara nhasi kwaMusana kubhindura. Vachaenda kotatu 2 vanenge vapa Doves. Vachibva paDoves vopfuura vachisiya muDoves yebhindura mwana. Mai ndo vachatanga kunovigwa, kozovigwa mwana nemwana wake. Tataura nevana vaviri vemushakabvu vativo zvinorwadza kuti vari kuviga mai, vari kuviga mukoma, vari kuviga mwana. Tisu tuna mai nasisi nemwana wasisi vakashaya. Tisu vana vamai vakashaya, tikarasikirwa namai, tikarasikirwa nasisi, tikarasikirwa zvekare nemwana wasisi. Tanzwa vatataura navo kuti mai vakanga vachitouya kunhamo. Inhamo yani yavakanga vachiuya? Ukama hwengu wakamira sei nemunhu akanga ashaika? Munhu akanga ashaika uyo anga ari mwana wasisi wavo. Mwana mukomana wasisi wavo ndiye anga ine mwana uyo anga ashaika. Muzukuru wavo. Muzukuru. Akanga aita futi accident murodhi imwe chete iyoyi? Akanga aita accident paweekend apa. Inini ndirinya kutovafonera ndichitovaudza nyaya yenhamo iyo ndiri kuSouth Africa. Ndavafonera kudaro vakatoti ndozoenda mangwana. Mangwana acho vakatondifonera vakati mwanangu tasunga. Ndobva wasvika futi mutawuni. Ndobva wanifonera zvikanzi mwanangu Ernest amukombe kuenda kuchitungwisa. Ndikati aiwa mama fambisai munobata nguva yekuenda kumakuva. Ndobva ndakapedzisira kutaura navo. Zvagara mafoni avo akanga asite. Ndobva ndatombofunga kuti pamwe inetwork yekuuya kwavaita kunoku. Ndobva tarara. Mangwana acho hanzvadzi yangu ndiyakatanga kundibvunza zvikanzi kosisi mafoni ana mawana nhasi haasi kuita. Ndobva ndafona bheki kunoku nevanhu vanga vari kunhamo. Ndikati kuwana mama wakasvika here? Zvikanzi ana mama havasati. Ndikati nezuro ndakataura navo vachiti vatomukombe kuya kuchitungwisa. Zvikanzi havana kusvika. Fonai bheki kumusha. Ndobva ndafona bheki kumusha. Ndobva ndabvunza ndikati ko vana mama vakasimuka here? Zvikanzi vakasimuka nezuro. Ndikati havana kudzoka? Zvikanzi havana. Ndobva ndazofona futi bheki kune vari kuno kunhamo. Ndikati ndokumbirawo muende munotarisa ana mama patsaona yakaitika nezuro. Nokuti nguva iri kunzi yakaitika tsaona iyi ana mama ndonguva yanga vari murodhi. Saka ndokumbirawo. Saka ndopakatanga vanhu vemuno mukutanga kuenda kupolisi kuenda kunotsvaga. Ndobva pakaita dzinenge 3 hours. Vakazofona bheki. Ndobva vamboti tawana mwana wasisi wenyu ndiye akaita se akafa. Vakaita nguva vachitadza kutiudza. Ndobva takazoti aiwa tokumbira mungotiudza chokwadi chiripo tizive nokuti kwatiri kuno kukure. Ndobva vakazopaya. Ndobva vakazotudza zvikanzi tine urombo kukudzai kuti mai nasisi nemwana zvese vapara. Mese muri vaviri munogara kuSouth. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pekurasikirwa kuri kuitwa neupenyu nevanhu nekuda kwetsaona dzemumugwagwa, dzimwe dzacho dzichikonzereswa zvichida inonzi human error? Chii chamungade kutaura? Isusu takutokumbira kuti dai hurumende yapindira yatibatsirawo zvikuru sei pamadhiraivha emakomba. Kozi chero uchifamba murodhi patandichuya pacho chero makuseni chaiwo kozi tasvika makuseni. Patandichuya pacho rodhi yacho iyo ndiyo yatandichitoshandisa tatopfuura nepakaitikira vabereki vedu tsaona. Nezvavanga vachiita murodhi macho kutovhatika kuti hana yedu yanga ichitongorova. Ngoti dai vatibatsirawo hurumende yawanawo kugara pasi nemadhiraivhas ese. Vamwe varegera havo kudhakwa. Kana kuti nyangwe iwo madhiraivha ematiraki kana achiona kuti anetsa ngaarapa. Ende asati asumuka ngawatase kuti traki yake yakamira sei, ngaiende kuseri. Zvinhu zvatiri kukumbira nokuti tarwadziwa kunyeba. Hatina kana pekutangira, iye zvino ndini mukuru ndasara paimba yese. Saka ndikugumirwa, handisi kukwanisa, ndikugumirwa, hazvisi kugamuchirika kuti handisisina amai, handisisina sisi, handisisina mwana wasisi. Handizivi kuti ndazvigamuchira sei, but kupapa handisi kukwanisa. Ndikurwadziwa kusvika paextent yekupedzisira. Nokuti nherera dzacho chaidzo dzandanadzo. Mai vanga vakakuberekai muri vangani uye sisi vanga vaine mhuri yakakura sei? Isusu takaberekwa mumba tiri 6.
First born yakashaya 2016. Kozoita second born ndo yashaya. Kozoita wenumber 5 akashaya last year muna July. Kozoita ini tasara tiri 3 inini neuyu nemukomana asara mumashure kuSouth Africa akanonoka kubva kubasa. Saka asumuka nhasi kutouya. Tasara tingori 3 chete. Ende sisi vanga ine vana vavo 4 vasiya vana vavo 3 1 ndo vaenda naye. Mudiki ashayika pamwe chete namai vake anga ari mwanai uye anga akakura zvakadii? Mudiki ashayika anga ari mwana mukomana tongoti anga ada kutena 4 years. Anga akada kuenzana nekangu kandasiya kuSouth Africa. Tine urombo tinongoramba tinamatira mhuri yenyu kuti Mwari vakunyaradze. Tinoziva kuti haizi nyore kuti munenge makadungamidzana nemabhokisi 3 makananga kumusha. Mungasanangura kuti mama vachavigwa nguvai uye sisi vari kuzovigwa rini? Nhasi tiri kusumuka nemabhodhi ese toenda kubhindura tonosiya sisi nemwana wavo muDoves kubhindura. Toenda namama nhasi unoraramba. Mama wavigwa mangwana. Sisi toenda novatora mangwana nemwana wavo voraramba tovaviga futi sandi. Nguva satana kuti tichavaviga nguvai asi tikusumuka nhasi kuenda kumusha navo vese. Tinoda kungotenda pachiitiko chaitika. Zvanga zvisiri nyore asi toda kutenda hurumende yedu, makansela enzvimbo ino vese vatibatsira. Rwendo rwatakatarisana narwo rwareruka. Saka tiri kungonzwa kuti dai Mwari vaitira zvakanaka vasaitira isu chete vagoitira nevamwe vose. Tataura naChairman vemusangano vati ivo zvakakosha kuti nzvimbo iyi paitwe chivanhu kana kunamata. Tiri kutoshayawo kuti tozvisvisa sei musoro nhauro yatinayo ndeyekuti vemakomba vana vedu ava vari kushofera makomba havasisirivo madrivers. Madriver emakombi vari kunotora makombi kwavakaemployiwa. Vatora makombi kwavakaemployiwa muno mumusha vanenge vari pakona apa papetrol station apo vanoshinjana. Vachinjana vatora vasina malicense. Ivo vosati vachivachiasi vachimwa zvavo. Avakomana vandaronzi toda motikari nekuchimbidza. Saka bukidza rokumhanya kwanenge vachiita vachimhanya ari kumhanya kuti adzosere mwene wekombi. Ndo zvimwe zvinhu zvekutipinza mumatambudziko imo muno inini saChairman indiri chairman wemusangano weZANU-PF. Ndiri kutaura kuti zvinhu zvikuitwa izvi nevakomana vatotaura kuti ngatitive negwara vachiramba vari kubuda mugwara. Tichapera nevakomana avo. Vakomana avo vanoswera vachidhakwa pavari ipapapo. Vanoswera vachidhakwa kana makavasvika muchiosvikapo musina kuvarevera muchivatora munoona pari zvekudhakwa. Asi vachisvika mumwe nomwe anoziva kuti ndine kombi yangu iyo yangana, anotomhanyira kombiyo, achimhanyira kombiyo, achinopinda kombiyo onzi rova kara, kanonzi kara, anzi unosvika vanosvika pa4 vozodzoka obva apuwa uye asara achimwa. Saka nokuda kwezvozvo zvinoparara. Asi nechimwe hacho kuda kwaMwari. Asi tikukumbirawo kuhurumende iyi road yeDeseke haina kuchena. Makaona road wandiregerere nemashoko andiri kutaura. Ukaona road yaiswa makuva yavigwa vanhu vakati vanhu vakasiyana siyana, yavigwa mitupo yakasiyana siyana. Road iyoyo inoda kunzi iklinzwe. Kune vari kungomuko vanongoyo murodi, kune vari kumungo afoni zvakasiyana siyana. Vamwe vari kusungirira, vamwe vari kumwa mushongo wemakonzo, vamwe vari kunjira. Saka izvozvezve road yedu iyi ida kucheneneswa. Vechivanhu voyo vedo chivanhu chavo. Veminamato
Anditika. Wewe udochi mnamato yavo. Road yedu chena iyi. Muri kufungira imimi kuti sezvo seke road iyoyi pane makuva ari murodhi chaimo zvichida mweya yevanhu vakafa ndoiri kubuda iri kukonzeresa maaccident mumugwagwa. Ishokwadi. Vakafa vane nzira dzakasiyana-siyana. Asi vafa nenzira dzakasiyana-siyana. Mumwe afa anongofunga kuti mweya wamweya werima. Mweya werima uyu waungoti ndauda kunha nevangu. Aida kunha nevangu. Aungotoroni madzinza edu akachena. Apo pachinamo pakagadzirwa. Pachinamo pakamboti dai pakagadzirwa. Apa cheda izvozvo. Tafamba kuti zvakare. Tapapapo. Toziyana tichifamba ipapapo. Ndaisimbo-drive. Pane mukadzi anouya murodhi akapfeka zvichena. Anditika. Wakafamba kubva ma11-12 mukadzi yeye munosangana naye. Anditi akapinda murodhi mukadzi uyu usamusaukire zvongofambana naye. Anditi zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka. Imimi makatombomuona? Takasangana naye Mukatongoramba muchidhiraivha? Saka pamunodhiraivha chii chinova chaitika? Hapana. Hauzombomuona? Haumutsiki ende haumuona? Haumutsika. Asi makatomuona? Takamuona. Ende aripo kana muchizosangana nevamwe vachakutaura nyaya yemukadzi yeye. Aripo takunopinda pabridge. Anoonekwa usiku? Anoonekwa usiku. Ndo zvakangofanana nezvaitika iyo rodhi rakagadzirwa naMnangagwa yekumhirwe. Paya pakazouya na chief Seke vakauya pakaitwa doro paringina. Asi nanhasi tinofara paya hapasisina zvinhu zvatikuona. Asi paitika maaccident akawanda. Isu tikukumbira kuti apa ngapagadzirwe vechechi vatichineto vechechi vachinonamatawo maprayer warriors ese vari papo vanitochi vanhu cho chiri papo. Ndatenda zvangu. Tataura nababa vanga vakamirira baba avo vari kuti mudzimai wemukoma nemwana nemuzukuru vashaika. Vari kuti ivo pavakatonzwa nyaya yeaccident vakangofungawo kuti kwakusina munhu kuro kuchitungwisa, uye vakazorwadziwa kunzwa kuti mhuri yemukoma wavo yapararira mutsaona iyi. Mukoma wangu first born wemubabedu ndiani adzimai vashaya. Mukoma ivavo vakashaya last year muna September. Saka adzimai edu ava ndo vakasara vane mhuri, vane vazukuru varipo ndo vakachichengeta. Vane vanawo zvavo vari kumhiri South Africa, asi ivo ndo vakashora nezvekunoku because vana ivavo veSouth Africa ndo vakachichengeta kunoku, vakasina mhuri dzavo ikoko. Saka zvakadai so musauna iyoyi maiguru vangu vaiuya kuno kuHarare kune tsauna yadrive akaita accident paprospect ainzi Nigel. Anga ari mwana wemwana wasisi vavo. Saka vakamukira muse Tuesday vakuseni vosi Nigel aivegwa Tuesday mwana wavo. Vakauya ivo nomubvana wavo mukuru mubvana wavo anga ari mwana wake anga ane 3 years futi. Saka vakakwira va6 vachiuya kuno kuHarare. Asi zvakazoitika ndezvekuti havana kuzosvika kunhamo kuye vari kumusha vaiti vanhu vaenda kuHarare. Vari kuno kuHarare vakafunga kuti vanhu vari kumusha vashaya mari havana kuuya. Saka Tuesday rakaswera akarara. Wednesday vakuseni mwana wakuSouth Africa pavakakwira kumusha achiuya kunoku akakomuniketa navo vachitotaura kwira. Saka paaka ari kuSouth Africa vatora kufona foni dzavo vaona hazvisi kuita. Akatanga Tuesday yacho fona kumasikati foni dzavo dzazisite. Avadaro ndobva afona kunhamo kwavo kuno kwavaenda zvikanzi ndokumbira kubvunza ana mai vangu vakasvika here ikoko. Zvikanzi kunoko havana kuuya, havana kusvika, Tombo akashaya mari yokuuya kuno kunhamo. Zvikanzi aiwa ndikataura navo vachitokwira chikomba vachiuya kuHarare ikoko. Imimi chiedzai kutsvaga kuti vari papi because havakaite 24 hours kuti vasvike paSt Mary's paya pachitingisa panapa. Saka vanhu ndopakazofunga kuti kune kombi yakaita accident nezuva inzi yakatsitirwa yeye. Ndikati vanocheka kupolisi. Ndobva mai kupolisi ndovanzi halochi panapa hatina mazita, endai kwamakoni. Ndobva vaenda kwamakoni. Vasvika kwamakoni ndovanzi hano vanhu iva vari
ndakuziwisa imbonochekai kuona kuti ndivo here vanhu vari ikoko apa zvavo zvaitika manje kuti ivo vega vari 3 mabhodhi iwa ndo angasara chete vamwese vanga vazikanwa hama dzavo vangasina zvitupa zvavo zvasara mumabhegi avo saka mapurisa akashaya kuti toziva sei kuti vanhu ava ndanani saka pavakazosvika ikoko kudhavs ndopa vakasoona vari 3 kanzi vachisvika chiti hati tinambocheka kuti hama dzedu dzakabva kumusha asi hadzina kusvika kuno kunhamo saka ndinoziva kuti vakanga vari mukombera yakaita accident zvikanzi pane 3 mabhodhi 2 vakadzi nekamwana kamukomana kadiki ka 3 years zvipinda mumboona zveshe vakasikoona kuti ava ndiamai avo nemwana wavo nekaka muzukuru ikavo pavakazotanga kuburisa mazita manje mapurisa vakutaura gozi iyo ndo vakamisa gozi vakasara vatatu chete saka musa akati hazikwanisa kuburisa mazita ese ndokuti pana vamwe mazita vazikanwa saka inini ndogara kustoniri kusouth park hapana chondaiziva so kusvika wednesdayo kuma4 ndakazofonerwa nemwana anogara kubenora achiti baba mambonzwa here any information ndakati hapana zvandikuziva zvanzi kunzi mama mai naema wacho nemwana wavo vakaya kuno kuharare havana kuzosvika kunhamo asi kunzi vakaturukidza vari kunzi vakaparira musauro yakaitika yerori iyo ini zvakandibata ende zvakandityisa handakwanisa kuzvitambira ndakati uri kuchichi bhozi ndasikaziva kuti vari kuya kunhamo kunoko taionza iyi accident ipawechi ndevanhu vekuchitimwiza ndifunga kuti tingave nevanhu varimo asi tisingaziva kuti votone vanhu vadi vatatu vari mukombi imo zvinhu zvinosiririsa zvikuru nenhamo yaitika iyi yekutoti mukurarama tinoziva hedu kufa mweya kuda kwaMwari Mwari ndiye anenge akatonga kutoti munhu ndonguva yako inenge yakwana asi nekufa kwaita vanhu ava zvinosiririsa haizi nguva yaMwari asi zvinhu zvinotongorwadza kutoti imba haingati vanhu vatatu zvinhu zvatirwadza chaizvo.